Famba kwenyenyedzi yakanzi nyenyedzi kufamba kwayo iseka urema wafa vakaritaura barika nezuro vachiriramba ndo vakazorarama mubarika vakachivamba chishanu ichi vakazochisiya chishanu vamwe vakaenda kumabhawa vamwe vakasiya chishanu vakaenda kumasinagoga vamwe vakasiya chishanu vakaenda pamugovera vamwe vakasiya chishanu vakaenda kumadhenibhai zvese zvinofanira kugara makazviziva vakataura imba yesenega vakazondoinamata asi vari wamboiramba saka vanhu vanofanira kuziva mazwi iwayo vakuru vedu vakaramba machira matsvuku asi unowana vainawo muri kurapa munhu musoro nenhombo inosungwa nejira dzvuku muri kurapa munhu anopenga nebhandi achisunga mukati megemenzi achipfeka magemenzi machena usunga bhande dzvuku mukati muri kuseka akapfeka gemenzi dzvuku asi imi mukati megemenzi makasunga bhandi dzvuku muri kuseka akapfeka gemenzi dzvuku asi imi nhombo muchigeza nekunwa yakasungwa nejira dzvuku saka zvarova kuti imimi muri kupenga ndimi hamuna kukwana nokuti makanzi kana waramba musupe usadya zvaabika asi muri kuramba musupe zvaabika mobva madya vatendi regai ndikutaurirei vaprofiti vari kutamba nevanhu mumapanimu vese vakataura jira dzvuku rakarambwa vakazorishandisa mune mhosva kuna Gabureri vese vakati jira dzvuku hakuna ivo vakamborishandisa vane mhosva kuna Gabureri nokuti imimi nemiwo vacho vari kutenda kushandisa mune mhosva nokuti kana makamboparidza muchiti hariko jira dzvuku imi mozoti mukamwana wenyu akapenga mosungiswa bhande dzvuku mukati megemenzi makamboti jira dzvuku hariko mopuwa nhombo mogeza ine jira dzvuku mune mhosva mese kuna Gabureri nokuti maiwitinesa zvamuri kuzodyiwa nazvo mangwana maipupura zvamuri kuzodyiwa futi nazvo mangwana kuvakwa kwemakomo matatu misi pagoshen nebreten machira matsvuku aivepo kuvakwa kweeskiti machira matsvuku aivepo pakasungwa tsvimbo dzakasungwa paeskiti kune dzakatosara nemapakatwa akasara kuna huzi yakanengori kwakasiyiwa bakatwa raiva nemuya ramosi kuna iro banga remuramba kupetwa raabhurahama kuna hamicho kwakasara banga remuganhu rakasara kuna hamicho nemachira hamuna kuatora makaaregerei kana muchiti zvakarambwa kujerusarema kwakasara mendo dzakasara dziriko vakasara nemachira eyero neorenji jorodhani richitwa vatungamiri venyu vaimbotaura nomweya vachiramba jorodhani vana juriasi vakaenda kunojorodhwa mujerusarema manhamo yebonde hapana asina kujorodhwa vana abhetiningo vakajorodhwa vana efuraimu vakajorodhwa vana akris vakajorodhwa vose vana edward vana israeri vakajorodhwa vana katsiru vakajorodhwa hakuna asina kujorodhwa saka imi kana muchiramba rushanga muchiramba jordhani imi makapinda mariri munorevei ana bhiosi pavakagadza varume vatanhatu anga ari mutungamiri webig 5 vari vatanhatu paya anga akatungamira akaforosa ndibhiosi chakaita kuti vawimbo